Aiwa mhuri yeZimbabwe, vanhu veTCC vanyatso kureza konzeni vakati aiwa zvinhu zvatakuitigwa neparliament neruling party aiwa kwazvakuenda kusiriko, hazvisiri friendly kumacitizens. Aiwa mhuri yeZimbabwe, ndo pano kuti kana usati wasubscribe achibva wasubscribe wolike utina on the bell icon rambo uchiona maupdates andinokupa pano paZim News Live YTS. Saka mhuri yeZimbabwe tinoona kuti pane anouya achiposta achiti Dear Zimbabwe, why is it that when citizens of Zimbabwe choose our leaders through the most transparent method there is, even with the shortcoming of our electoral processes, why is it that a cabal out there then voice the citizens' choice? If those running the affairs of our nation devoted their energy to resolve the problems we face as Zimbabwean citizens, like making sure our hospitals have medicine and that we have clean running water, especially with the cholera outbreak, wouldn't that be a better way to run our own country? The senseless recalls just need to end. There are better things to preoccupy Zimbabwe citizens. We need a citizen-centered government yesterday. Let's fix this. Vanyatso kureza konzeni vakati aiwa ndokuita sei ikoko kuti munhu tinovhotera vanhu vopinda pakutonga, and then we'll be looking forward kuti we want change, we want something that is better, kuti kana munhu kana akapinda pakutonga tichaona pachiitika certain improvements, but zviri kucontradicta nezviri kuitika situation yemuZimbabwe, kuti vanhu akapinda pakutonga zvinhu zviri kuita the opposite. Everything is gonna demolish everything, chibva chaluza value. Kwavakatoita ma-outbreaks echolera, mvura, clean running water haisi kuprovidiwa, everything zviri kutakwa munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saureza ngodzeni vachiti aiwa muZimbabwe this must change. As citizens we must notify this. Hatifaniri kubvunziwa kana kukonvinzwa nevanhu, tofanira kutozviona tega kuti aiwa zvavari kuita izvo hazvisiri izvo. Let's find a better way yekuti nyika yedu ienderere mberi. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotidzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Uyu munhu maonero ake, kuti maonero ake munomaonawo sei, kuti zviri viable here, zviri relevant here. Kupfurikidza muna comment section medu muchitiudza mafungiro enyu. Aiwa muchilike, muchikomenta, muchisubscribe, muchitana on the bell icon ramuchiona maupdates andokupai pano paZim News Live YTS. Nekuti kuita zvese izvi mahara.